Nyararo. Nimwe nyirayiro. Murayiro mukuru mukati mwesangano ra Mwari. Ndiye watakuti kutaura nasi pana. Lugari kuna maposho. Nyararo. Sharia ndiyotuma mutuma pamberi pako. Akuchengetedze panzira. Lugari kuna maposho. Nyararo. Ziri atiri kwenda kudenga huko. Kuna umacheta anoiziva. Ndiye umacheta anozvongo mushiwakanaka. Mushiwakatikazira Jesu. Ndiye mutuma wa Mwari. Uri mupristi wa Mwari ari pakati pedu nasi uyu. Watiri kuona na maziso edu enyama. Basa rake rakamutumira Mwari pasi pezuwa. Ndero uri kutora magwaya a Mwari. Kwapangisira kuna babu akari pamusoro kudenga. Nikwashibisa kunyika ichwa. Lukari mapostolo. Akuise panzvimbo yaakakugadzirira. Mumuzwei. Mumuteerere nzira yake. Musamutsamwisa. Nokuti hangakukanganwiri kudarika kwenyu. Nokuti zita rangu riri maari. Lukari kuti mapostolo. Kunyararo. Jitera Jehova mupei. Yiri mukati mwa mupristi wa Mwari uyu. Uyu ndiye mufananizi wa Mwari usikaoneki. Jehova wakava kudenga. Wakasika nyama ya munhu. Kuti tijaira naye, tisendera paduze naye. Ndiye mutuma wake uyu. Lukari kuti mapostolo. Vanhu va Israeli vakakumbira kuna Mozisi kuti ndakutokuna Mwari wako. Vakagadzira kucharise magemizi avo. Vakasvika pagomo reoreba kuti vaona Mwari. Mabhibi makuru akaitika kuti riri kwenyika. Chete chikuru chakava chiripo. Nyuraziso yenyama akashaya kuona Mwari. VaIsraeri akafuka pamberi paMozisi akati, Mozisi hatidi kuona Mwari wakoma. Tadzokera shure hatidi kumuona. Mwari wavatari Mozisi kuti vataura zvakanaka. Ende uvauza kuti nguva ichauya ndichavatumira muprofiti wakafanana nemi Mozisi. Wese muprofiti ari nokutenda kwaari. Munhu wese achatenda muprofiti wangu andichatuma achaponeswa. Wese chera mizuro yake haponi. Vanhu vari mapostolo. Munyararo. Nguva iyoyo yakakwana muno muAfrica. Ndesamauri yatiri kuerenga. Umoja waapostoli 84 unonzi munhu wese anoramba paizwi rangu randinokutarira Johani munomutenderi mutemberi apindi. Mashoko awirirana. Zvakataurira Jehovha chitauro Mozisi. Ndizvatauro Jehovha chitauro Johani. Zvakuzafanana. Lukari mapostolo. Uine muponesi uyu. Uinde muponesi akomana. Arume. Uzvari kuti uinde muponesi. Kana muchiri kutenda mumwoyo menyu. Ndekurashika. Mupristi wa Mwari achifamba mafambiro ari kufamba. Anofamba kutiponesa isusu. Afambiri ruponesi rake ba. Isusu vanhu. Kuti tipone. Tijokuda kwa baba wakari pamusoro kudenga. Tiita izvozvo. Tipone mangwana. Lukari mapostolo. Bati ziri kushamisa maningi. Kuti mabasa ese ari kuita mupristi. Achimushumaira. Achimufambire mikumba. Kumba. Imba yese iri munomu. Anoisukira. Bati vanhu havasikuizisa ba. Vari kutiza ruponeso. Vari kutarisa wrong direction yekwende kugema. Lukari mapostolo. Isusu. Ikoenda uku. Nekujerusarema kwedu uku. Kumabvazo ofu. Mimi meso akaona munotarisa uku. Kumadokera. Kunani? Lukari mapostolo. Kumadokera uku kunani? Hakuna riyoba. Mupristi ari panapo. Jesu akafika kwaari achi Johani. Ichagara nemi ikusvika kusuma kwenyika. Ndinorewo kuti kuwesa nofema munyama iyi. Wakabereka kuna mukati. Hakuna anokurira mupristi wa Mwari uyu. Hakuna anomukunda ba. Wakaita zvakawanda. Zvakasiyana siyana. Zvekuti nasi tamurowera padanda. Mushoona ari pamusoro pemhepo. Wakaronga zvakawanda paJulai kuti tinoshiona maziso edu. Zvakabata nyama yedu. Zvakawanda zvakaitika. But hakuna chakabudirira ba. Because izwi raJehovha mupenyu. Jesu Kristu akanga ari Mwari. Hamuna kubudirira. Even kuonde chaizvo muchirode munhu nasha chikurowa mangwana chikurowa muchiunotera chikurowa. Iwewe haucheruki here. Basa raMwari uri
vakaitika chechese Angola nikuti 95% yese masoja. You have to know that 95% yese chokongolo masoja yega mageneral yega ndiye mutechile. Babu bakabata mishonga, babu bakabaita zinu bakajana siana, bakabazinga mu church, bakazikusimuza noise, bativuga kuti mutumacha sokera sore pa madesije nake, anakusokera ba. Bakavuga kuti mutumacha atiza, anakutiza ba. Wakati mzaro wako mekwe akabuda mutembe. Twakatiza pa church. Wewe mtoto akabata bana bagiki ni wakazi. Wanaweza tena kubata baba wakati baba wewe urumuri ni kusonga. Wakashamisa mani. But Yesu sukuno, tikutamne mutuma sasa. Ukarudi mabozo. Kuyararo. Arume kude sokana zikukirete. Muchache yangu. Andishukuda bantu banoite sema tongere nyika. What? Banoite zwanjini zokutenga nokutenga sezinorambisa ngurumende ziyaziya. Mangode de magozi musaita bamba tiroro. Wakapezera. Wakazi. Bantu banoite matongera nyika akija batongi futi. Abangera ndi magende kukumbira. Kuti bantu bawande changambire basokere mu church. Izo zisu batiri kutaura. Kuri kwenda church, akusikwenda kwenda kwa kutenga ba. Maposura kikota sema maposura. Ari mu matongera nyika. Murukuna mata bari upi murukuna mata. Murukuna mata kwenda kutengera kana murukusangira nyika ine. Isusu tunoshangira Jerusalem chete. Ndiye atirukuna matira su. Tikita mabasa yetu tunoita bakitira Jerusalem. Nika yichwa yakaona mambo no. Musangano watiri kutamba nasu panape. Ndiye musangano makamu chitambira kutiri ku. Wakaenda kuchema pambele pa mama. Kuti mupo musangano kune. Bati matambira muri kutambira mu president wa mwana. Anji waba. Imba ya muri na imba kukoroba mukati amukorobi ba. Yana ya kazari na mazongoro yake ikamkuta. Sikakuse. Imba ya kazari na mazongoro tikaona majiswa chipando famba sai akafanya ninyoka. Ziri kuba gratizo kuti akune chimwe kana muchairo chete. Aonu mudarike iba boba. Hii muziki za turikurani. Takasari na mawebe ni jini zwa